Deputies. Abana. Chamari wona pana mutongo dotobo. Patenuza pana Pego. Muna Ayema. Hanzi nyari kuzvi yakadheneka kopeswa na tete wacho. Nyari iri kuzvitetera yatina. Apari kuzvitetera kudai. Hanzi nhasi vanonzwa kwatori kukoti. Uyo ari kukopa madhene Mbare ari kuconvince vanhu amene anenge ane zvimani rikinzi. Hanzi ndakakopesana na tete kabati nyaya ingari kuchi koti anditi. Hanzi uteta pane hori yakazara rayo tisekuru. Nemasando. Iwe unozoti papa na boti kanoti 8 to 9 rooms hapa. Hey. Andikita anzaro ne 1 hour chemwa. Nemanyundo. Mudhuri vodoni. Pasina 10. Ende Pego masina to hours. Since duro to game ukaketa makana masina. Hatukuita wera umana kana chichigaira. Anditi kana hurumende yacho kana nyaya chinziri koti nombomira. Kana wapedza wanzwa uno kotovhoita madhiri ako. Hakuna kuti mwari kuzvitete otokoma manyundo kuno kutongarwa nechimishini chacho chinoroesa chinhu chinokobora sini. But boy, ai ndo rafu. Unoona kuti ndakapana neniwo kukurara anonzi ani. Uzane unwana utete ndatofanana nawo wanonzana wanzi boss semlo kuzimexini. Izvo kana zviri zvigauro zvezviningi zvemishonga kai. Wazvinotona kuti munhu ana gwashi ndobono rideba. Wazvona anzi boss Pablo. Wala vezuro ngatanzi ane gwashi kana yani kopera kaso ndomudzara hafari basi. Boss hauna brain. Boss Pangolini. Ana kana kuvoda kambena gwashi kana mudzetsa cheche. Hapana ndozvangofanira unopaza uchisona uri hours iminya kara rechiru sana sana blay hours zvinobuda iri kana zvibuda kana bonizotoroziwa so kuiteri mazaba zvese apasi masina hours vamwe vanyambo yana uketa hours neta zvidhina zvatokoma apa dhisimandira dheni vakutokeni mbimo zvidhina apa pasati pane 2 hours zvaitika yani mweri pwanyo zvidhina zvatokoma Ai mabhiridha ato padotanga kutofambwa navo. Hatukona kuti utete skira kapandi kumblema. Ari kuisa magunduru vanhu akawanda Mbare muno vakazvarwa pamadhena avo. Ipapo ndo patikungojamuka. Usachase goro rako da kusati tomwe munhu. Very good. No watotita madinga Mbare muno. Asa mufakadaro. Chitsaga chari chitsiga. So. Matinyasa ruburiza. Yautanga tofambwa. Atotsan madinga usati vanhu vamarara pipe munyika mavo. Vakazvarwa. Iyo vanhu zvafamira house muno. Una munhu ane dheno unokopesa dheno usvoda unotonga munhu. Vanasara wezi vatogumbuka vesara wezi. Havasi monaji. Anatora Mbare sere munhu. Anatora Mbare. Very good. Ari no convince nani myetu nengo chigarike nenyeno. Ngoba ngoro rine zvishese. Kana munhu anonorombe nonyeuda gauro pori pori ndakazaya kwa. Ngasada. Wada breza kwa. Tinoza kubata. Omuka basi. Hakuna usinalo. Toka kuchora kanisa kwedu. Yeye ane benefit. Sasa.